So we go to our trending. Trending is a post from American actor, comedian, writer, and producer Marlon Wayans, saying that he never got married because he never wanted his mother to be jealous of a woman. And he said, I never wanted my mother to feel second to any woman. A lot of people have called him a mama's boy. And this is on at Golden Era Stories, and want to hear your take on that. Saying, there's that competitiveness, and shout out to those who are able to coexist. The Murora, the Makoti, and the Amwene, the mother-in-law, and not, compete for the love of the boy child, of the man in your life. I'm thinking if, Rain gets married one day, and then, so I'm just really praying for my daughter-in-law, my future daughter-in-law, right? We're going to get along and we won't compete for attention, and she'll understand kuti nzvimbo yamama ndei ndo understand kuti nzvimbo yamai ndei yemukadzi wemwana wangu. But then the problem comes pane munhu anda kuzouya akuda kuti ada kutisandudzirawo isusu tandine relationship nemwana wangu tiri very close munoziya. So I want to hear your take on this, but then zvokuzoda uchataurawo uri asanyanyisa here. Want to also hear kune vanhu vakaroora maybe the boy is the only boy, or maybe it's a family of boys, or just that boy in the family, right? And how how's your relationship with his mother? There are people who actually didn't have problems, and they want to have their time, they want to talk, they want to sit late just catching up. Kuti chakadaro musadaro mai vari kuwana nguva nemwana wazvo, asi pane vamwe kuti kuma-extremes hanze kuti vanobva kuti ameno, but I think vanononga kuzoexaggerata zvavo. But let's talk about it. Relationship iyoyo kwenyu yakamira sei? And for the men who are listening to me, how is that? How's the relationship? Your wife and your mom, do they coexist well, seamlessly? And what's your take on this? Also for the women who are listening as well, I'd want to hear your take on this. Because dynamic. Sister Lewe, good morning to you. Good morning. I think problem is city problem. As a boy mom, the mom wants what's best, like any other mom wants what's best for their child. So anozotadza kudraw a line kuti achikura kune mamwe ma-decisions avasakwanise kuitira mwana wavo, though it's coming from a good place, akafanana nekutsvaga life partner. Kuti she wants the best, but decision yavo might not be considered in this instance. Yekuti good yavo aisiyo kudiwa nechi. In India ndatoona kuti speki rikaira chuzwa here handiro ba rinoonesa mwana wangu moto, kana kuti handirora ndinodira mwana wangu, kwete kuti harisi good for mwana wavo. Anongona vatori compatible vachitowirirana, but according to the mom who wants the best for her child, so sometimes my problems are. So what I've also noticed is kunana amwene, because inorwiswa futi doing my relationship inorwiswa yana amwene nevarora. Sometimes amwene anonga vatori mellow, and then pongo ya murora ari dominating achingoda kutobva atongo apa iwo havasitomborwa naye, so kune zvinhu zvakadaro as well. Yeah, zviriko. Yes, and obva atongouya and asikatombo entertain, and zvinovanzoitiro vakanyarara vachona, No. Especially the good ones. The good ones. I'm sure it's because of these conversations. Nevamwe unototaka hotspot mamwe mawars atsingazive, ma-hatred, even stereotyping atinoita yekuti amwene nemurora avawirirani. Saka mumwe anotouya aka-engage. Handiti zvandakaona zvichiitirwa mai vangu, zvandakaona zvichiitirwa sisi vangu nehandinzwaro. Vamwe vacho it's a character trait kuti munhu ndo zvaatori. Kuna vanhu vasingagamuchirike even kudika chaiko, sorry to say it, but kune vanhu vakadaro vekuti ma-spaces aanofamba they just create havoc and misunderstanding, and even pasina munhu anyatsopiwa chinzvimbo chake kuti ava ndimama iwewo you are my wife, but just because zviri mavari zvekuti they can't coexist nevamwe zvakanaka, vangogara vari mucompetition nematomi chaiwo, asi iwe dzako zvako nazvo you complain nematomi chaiwo mama, So
we're talking about Marlon Wayans. I then decided, I'm not going to get into it because of my mom. Because I guess. Or he just doesn't want to get married. And he's using his mom as that. The excuse. The mom is the scapegoat. I think. Especially I didn't want to say this, but kune area yatinotoziva zvado muno muZimbabwe kuti ukaona warohwa namunhu ku iye namai vake so namai kudai namaiyo kana namai namaiyo namai ivavo unotovaziva kuti kana watongowanikwa ikoko, that bond you can't. It is Kim Makumbe featuring Carville and Undirote. Taking our time to 25 minutes past 9. You can send a voice note